mangwanani akanaka muri yeZimbabwe. Tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano Facebook Secrets and Confessions. Kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Rekedzei tibva tapinda mumamessages edu avo atadzoka takakubatirai. Nesoro ndine kamwe kareel ako kandakaposta kufacebook. Ndinokumbirawo kuti munge muchienda muchinokaona kashort video kandakaisa, and you tell me what you think in the comment section. Rekedzei tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sikudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Zita rangu muchanditi Tafadzwa, uye zvekare ndigere muno munyika yeSouth Africa. Ndigere kunoku kuCape Town nemhuri yangu. Chandakadzidza pasi pano pezuva ndechekuti apo paunenge waomerwa neupenyu unodzidza zvakawanda, inguva yekuti Mwari vanenge vachitokuvhura maso ako kuti unge uchiona kuti anenge achikufarira ndiani neasingakufarire ndiani. Nekuti paunenge wadonha, iwe uchiti wadonha, usafungidzira kuti nyika inenge ichitorwadziwa. Kwete, vanenge vachitokuseka ende vachitoseva sadza newe. Dzingava dziri hama dzako, vangava vari vanhu vekuziva, but hakuna munhu anorwadziwa nekudonha kwako. In fact, people, they celebrate your downfall. This is what happened to me. Ndakauyawo muSouth Africa ndikabva ndachizotanga kushanda muno muSouth. Ndava kushanda kudaro mukoma. I was 27 and I was very desperate. Life became so difficult. Apa kumba ndini ndainge ndiri breadwinner. Ndakambotanga ndichashanda kuMessina, ndokubva ndachizobva muMessina ndaona kuti muMessina macho zvinhu zvainge zvisiri kunyatsokufamba zvakanaka. Apa kumusha ndiri ni breadwinner, ndikangoti dzinza rose vainge vakatotarisirawo kubva kwandiri kuti ndinge ndichivabatsira, because ndinobvawo kumhuri yevanhu vanotozvitamburira zvavo. So after ndabva muMessina ndakabva ndachizotanga kugara muJohannesburg. Ndainge ndava kugara kunonzi kuJamestown. Ndakangoitawo lucky, ndakangoti ndichingoburuka muJoburg ndo pandakabva ndachizongosangana neumwe murume uyo akandiudza kuti ainge ari muZimbabwean. Akandibvunza kuti ndainge ndichiendepi uye ndainge ndichibvepi, nekuti panzvimbo pandainge ndiri ndakamira painge pakashata chaizvo. Saka apo pandakamuudza kuti ndainge ndabva kuMessina, ndainge ndichangosvika muJoburg, apa ndisina kana kwekuenda kana passport ndisina, akabva achizonditi waita lucky, nekuti pano hapamirwi kwenguva yakareba usati watohakwa nemapurisa. Akazondiudza kuti ainge aine chigaraji chake aita zvepanel beating kuJamestown. Akabva achizondiudza kuti kana ndichida basa aikwanisa kuenda neni. Ndakabva ndachizopinda mumotikari yake ndikatenda Mwari, ndikati Mwari makanaka. Saka takabva tachizoenda kugaraji kwake kuJamestown. Tasvika kuya ndokubva ndachizotanga kugara pagaraji pake. Ndaigara ndine vamwe vakomana vaviri, one ainge ari muShona, one ainge ari muNdebele. Life was hard, but at least we were surviving. Dzimwe nguva mukomanashi taikwanisa kungoshanda tisingazivi kuti mwedzi uyo tichapiwa mari. Saka sezvisinei zvinhu hazvina kuzofamba zvakanaka pagaraji ipapo. Then pane motikari iyo yakazobiwa. Mushure mekunge motikari iyoyo yabiwa, murungu akabva achizosungwa because aita sekunge ainge arimo mudhiri racho. Saka akabva achizoti abuda mujeri akati pari zvino vakomana, ndoda kuti ndige ndichimbodzokera kumusha, pane zvandoda kunogadzirisa kumusha. Saka handizivi kuti ndichadzoka rini. From there on life became very hard. Ndainge ndava kutongorarama upenyu hwekiya. Saka ndaigona kugadzira mafoni nemalaptop. Ndo pandakamboedza muno muSouth Africa ndikatanga kushandira umwe mukula, but painge pasina kumira zvakanaka mukoma. Mari yaindipa so yainge isingatombomeki sense zvachose. Ndakabva ndachizotanga kushanda pane chimwe chikawash, but kawash iyi muridzi wayo ainge aine mari, but
tainge tisina panzvimbo pekuti tinoti iyi ndo kawashi yedu. Zvataita taimira panopaka motikari painge paine imwe Shoprite yainge iri padhuze pane kamwe kamall, saka ndo pataienda ipapo tobva tamira anenge apaka motikari yake totaura naye, anenge achida tobva togeza motikari yake. Ndakashandapo mukoma kwezvimakore zvakati wandei, saka ndaitombopota ndichitombodzokera kumba ndichitoshanda zvakanaka pasitomborina kana problem, because ndaiti kana ndikawana kamari ndobva ndatenga mafoni, then kana ndatenga foni ndobva ndaendesa kumusha, kana kuzoenda nadzo foni kumusha ndichinotengesa, ndokutospina kwandainge ndichiita mari. Ndakazotanga kuwirirana noumwe muchinda uyo wandichati Prince ainge achibvawo kuHarare, ainge ari munhu ainge akangokurawo achingoita zvekungongwafa-ngwafa, aigara achingosungwa obuda mujeri, akasungwa obuda mujeri. So people, they need to be very careful kuti who do you associate with, because munhu waunenge uchiassociata naye it's either anokuvaka kana kuti anokuwisira pasi. Ndo zvakaitika pana Prince. Ndainge ndisiri mbavha, but iye aiva munhu aiba, ende dzimwe nguva aitondiratidza kuti anenge aba chemu. Aigara achindiudza kuti iwe, this is easy money. Zvavaiwanzokuita ndezvekudai, taiti tichishandapo pachikawashi ipapo, aiti kana akaona munhu anenge apaka motikari yake not padhuze nepashoprite ipapo, but vaifamba voenda kune rimwe street, saka kwainge kuine kamwe kabuchari kainge kariko. Vaiti kana vakaona munhu anenge apaka motikari yake vaibva vachizodongorera vachida kuona kuti mumotikari imomo munenge muinei, mafoni, malaptop, mahandbag. Saka vaitongorova smash and grab even usiku paya. Vaitongoita sekunge munhu akamira parobot kudaro. Vaibva vachizotongoenda vobva vatorova windscreen nechitina icho chavanenge vakaisa mubhegi, kana kuti zvitina zvavanenge vakaisa muzvimaschool bag. Then paya paunenge wapanika vobva vatotivhura madho, vobva vatotanga kutosecha vachitokutorera mafoni. Saka musi uyo wazvakaitika ipapo mukoma, panomwe mukadzi uyo akauya ainge aine motikari yake, it was a silver BMW. Akauya akapaka motikari yake padhuze neapo pandainge ndichitosuka imwewo motikari. Saka Prince akabva achizouya pandiri akatanga kuzevezera, akabva ati iwe kozvamuine laptop mumotikari? Akanditi tarisa uone. Ndakangodongorera ndikangoti ehe nai mukadzi uyu shuwa angasiya laptop pachena pakadai. Musi wacho iwoyo ndainge ndichitozvinzwirawo mudumbu. Saka ndisati ndapedza kusuka motikari iyoyo ndakabva ndachizoenda kutoilet. Ndaenda kutoilet mukoma, Prince nevamwe vake vakasara vachipwanya window rekupassenger seat. Saka ivo vaiva nekamwe kamupwanyiro kavo kavaiita zvekuti raisamboita noise window kuti rinenge rarohwa nechitina. Saka vakabva vachizotoba laptop iya ndokubva vatoshayika panzvimbo. So inini pandakazobva kutoilet handina kana kutombozviona kana kutombocherechedza kuti ndo zvavainge vaita. Ndakatoenderera mberi nekutosuka motikari yangu ndichitozviridzirawo music. Saka mukadzi iyeye paakazobva kuShoprite achizodzoka ndo paakazoona kuti motikari yake yainge yaputswa window. Akatanga kundibvunza kuti painge pasina chandainge ndaona here. Ndakati kwete, ndakatoshamisika nazvo. Pasina kana nguva mukomanashe ndo pakabva pachizotosvika mapurisa, ende kana upenyu hwada kuoma panongoitika zvimwe zvinhu zvinenge zviri very funny. Saka Prince apo paakati uyauone laptop, ndakangobata padhuze nepadhoo remotikari, not kuti ndainge ndichida kuba, ndakangodongorera chete. Saka mafingerprints angu ndiwo akazonoonekwa pamotikari. Vana Prince mukomanashi vakapfeka maglovosi angu, mafingerprints ndiwo avo ainge aripo padhoo.
pandakabva ndachizobvunzwa nemapurisa kuti ndainge ndaona munhu achipwanya here kana kuti kwete, ndikati no, handina kana munhu wandaona. Vakandibvunza kuti ndainge ndichibva kupi uye zvekare chitupa changu vainge vachichida. Mukoma ndikabva ndati ndinobva kuZimbabwe, apa pasipoti yangu yainge ingori nemadhaisy chete. Vakabva vanditi hauna permit, ndokubva ndatonzi pinda muvheni. Saka kusungwa kwandakaitwa mukoma, ndainge ndichisungirwa nyaya yekuti ndainge ndabatwa ndichishanda ndisina work permit. Saka vainge vachiti pasipoti yangu vari kuda kuti vange vachizoiendesa kuHome Affairs, so that Home Affairs inge ichizonoverifya zvidhindo, kuti zvidhindo zvainge zviri papasipoti pangu, sezvo zvainge zvakawandisa, zvainge zviri zvidhindo zvechokwadi here. Ndokutonyura kwandakaita mukoma. Muvengi zvaanoita Satani kana achida kuti life yako inge ichidhakwa, haingodhakwi nezuva rimwe chete. Panoitika maprocesses ekuti step by step kusvika uchizononyura mumadhaka. Ndo zvakaitika ipapo mukoma. Vakangonditora nekuda kwekuti vainge vachida kungoverifya zvidhindo izvo zvainge zviri papasipoti pangu. Saka akakonzeresa zvose izvi mukadzi iyeye uyo ainge abirwa laptop yake, because ainge akatogumbukira inini kuti sei usina kuona vanhu vaba laptop yangu vakapwanya window, because iwe uri kugeza motikari yako apa, yangu motikari yakapaka apa, sei usina kuzviona. Saka pandakatovaudza kuti ndainge ndisiri kunzwa zvakanaka, ndainge ndichinzwa mudumbu, hakuna kana akada kumbozviteerera. Ndikatovharirwa muchivheni ndokubva ndachizoendeswa kuma-holding cells. Ipapo mukoma vakatondiudza kuti maybe in 2 days time pasipoti yangu ikaenda ikadzoka, then vanobva vachizondiburitsa. Ndakazoshamisika mukoma nerimwe zuva apo pandakabva ndachizodaidzwa. Ndakadaidzwa ndikabva ndanzi ndaifanira kuti ndinge ndichitorwa mafingerprints. Painge pava kutoda kutovhurwa docket. Ndikati koyava ipi iyi? Ndo pandakabva ndachizoendeswa kune imwe room, vakabva vachizotora mafingerprints angu, vakabva vachizotondivhurira docket mukoma. Mushure mekunge pavhurwa docket, ndikatonzi ndikufanira kuti ndige ndichienda kucourt, because mafingerprints angu ainge awanikwa aripo pamotikari, zvichireva kuti ndini ndainge ndaba laptop mukoma. Ndakatanga kuchema, kunyange pandakazodzokera kuma-holding cells ndainge ndichichema ndichiti asi Mwari, koseiko matendedza zvinhu zvakaipa kudai kuti zvinge zvichiitika kwandiri? Asi Mwari ivo vanenge vatori nekuronga kwavo uko kwavanenge vachiita, because zvakaitika ipapo mukoma ndichizosvika pakuroora mudzimai uyo wandakazoroora. It is something that is very funny, kuita sekunge movie mukoma. Upenyu hwangu hwandairarama nezvakazoitika neupenyu hwandiri kurarama izvezvi, dzimwe nguva I hardly even believe myself kuti ndini ndiri kurarama upenyu hwakadai, because ipapo ndichitovhunza vamwe vainge varimo muma-holding cells vainge vachindiudza kuti ndainge ndakatotarisana at least 1 year kana kuti 2 years nekuda kwekuba kwandainge ndaita laptop iyoyo. Asi sezvisinei, Mwari vainge vachindirongera rakanaka. Hama dzangu idzo dzandainge ndichibatsira mukoma, apo padzakanzwa kuti ndainge ndavharirwa, vanhu vakatotanga kutoseka. Ende pane imwe friend yangu akazotosenda message by mistake, akasenda message by mistake kuWhatsApp kwangu. Message iyi ndakazotoiona mushure mekunge ndazotobuda mujeri. Saka WhatsApp yandaishandisa ipapo waiti kunyange ukadeleta mamessages iwawo anozongosara mufoni mangu. Saka akafungidzira kuti sezvo ainge aita mistake akasenda WhatsApp voice note, aitumidzira imwe friend iyo yatainge tichitamba nayo, achitondinyaya achitondiseka. Ukuwo hama dzangu mukoma, vanhu vandainge ndakatounza muSouth Africa vaitova nemapassport zvekuti dai vakauya kana kuzongondiona. But ipapo mukoma pandakagara mujeri for 3 months mukoma, zvinhu zvakastaka. Ndisina kumboendeswa kukoti, handakana kumboenda kukoti, ndainge ndakangovharirwa. Hakuna kana hama yangu kana imwe chete zvayo yakauya kuzondiona.
ndo pandakaona kuti vanhu vanongokufarira kana kuri kunzi zvinhu zvako zvinenge zvichifamba zvakanaka, kana zvinhu zvako zvikangonzi zvinenge zvaoma, ndo paunoona anokufarira neanenge asingakufariri. Saka Prince akazosungwa, it was in the 2nd month, because laptop iyoyo yainge ine find my phone. Saka vakazotanga kutreka GPS yelaptop, vakabva vachizobata munhu uyo ainge akatengeserwa laptop naPrince. Laptop iyi yakazonowanikwa yainge iri kuSoweto. Saka Prince manje iye akabva achizotrekewa nemapurisa, vakazoshandisa munhu iyeye ainge atenga laptop, vakabva vamuti muudze kuti uri kuda kutenga imwe phone yauinayo. Saka iye haana kunge akaziva kuti it was a trap. Ndipo apo paakabva achizoenda kuSoweto nemafoni, akabva achizowana mapurisa akamumirira, ndokubva achizosungwa. Sezvo Prince ainge asungwa, havana kana kutombondiudza kuti mbavha yavo vainge vakaibata. Saka sezvisinei, mukoma mudzimai wangu wandakazoroora, she is a lawyer. She was going through a painful divorce after her husband had left her for another woman. Later on, akazondiudza kuti it was the same period after I got arrested. Pa 3 months idzodzo dzandakagara mujeri, ende mujeri macho ndaishungurudzwa mukoma, because ndakanoita munyama wekuti ndini ndega ndainge ndiri muZimbabwe. Saka vaindishungurudza nekuda kwekuti ndainge ndiri muZimbabwe. Ndaitwa iya yavanoti gang banging, yekurohwa. Vaikwanisa kungondikurura nhumbi dzangu dzose vobva vatanga kundirova because ndairamba kujoina gang. Vainge vachiti joina gang, sarudza raunoda tobva takuisa tattoo kuratidza kuti you are now part of this gang. Saka vaipota vachindirova, vainyika matawo muchemba kana anyorova womasvina, vobva vachizotanga kundirova nematawo iwawo, nekuti vainge vachida kuti ndinge ndichijoina gang. Saka pandairamba, mukomanashe, handizivi kuti sei ndainge ndichiramba, but ndakangoti Mwari, inini ndakapinda muno mujeri nekuda kwemhosva yandisina kupara. Saka dzimwe nguva ndaikwanisa kutora kana chikafu, votondiseka vonditorera chikafu ichocho. Saka ndaizotoswera muswero wese ndakatsanya, because taiti kana tikanzi tikufanira kuti tinge tichipiwa tea ari makuseni, ndaiti kana ndikaramwa tea iyoyo nekuda kwestress yekutanga kufunga kuti apa amai vangu ivo vanorwara nehigh blood pressure, saka izvezvi vari kufungei zvavava kuziva kuti mwana wavo akasungwa, zvimwe kuda ndichazobuda mujeri amai vangu vatoshayika nekuda kwestress. Saka ndaitadza kana kuchidya chikafu chacho. Saka ndaiti kana ndaramwa chikafu chemakuseni, taizoti kana tava kupiwa chemasikati vobva vandinyima, chehusiku vondinyima zvekare, vobva vanditi handiti waramwa tea. Saka vaindimanikidza kuti ndige ndichizototsanya day and night. Ipapo mukomanashi vaiti kana vazonditorera chikafu kuti ndige ndichizodya usiku kana kuti masikati, ndaingonzwa voice iro rainge richiti kwandiri, namata. At that very same time, mudzimai uyo wandakazoroora, she was already a lawyer at that same period. Apo pandakasunga, anoti akatanga kurota dzimwe hope dzainge dziri very strange. Ainge achirota umwe murume uyo aiuya kwaari akapfeka zvinhu zvichena zvainge zviri very bright. Murume iyeye aibva achizomuudza kuti ange achinamata. Saka nerimwe zuva akati ari kubasa akanzwa izwi zvekare iro rakamuti namata, ndo paakanzwa kuti tafadzwa. Saka zvakatomushamisa ipapo paakanzwa voice rakamuti namatira munhu anonzi tafadzwa. Saka zvakaramba zvichingomunetsa. One night when she was praying about her divorce, akanzwa zvekare izwi iro rakati kwaari, stop praying for your marriage, pray for Tafadzwa who is sitting behind bars. Saka she tried to ignore this for 2 weeks, but anoti aingoramba achingonzwa voice
rainge richitaura naye nguva dzose, ende zita iro rekuti Tafadzwa rainge rangova mupfungwa dzake. Anoti akabva achizofonera this other friend of his, vakaenda vose at the same university, so he is a police detective, that guy. Saka ndopa akabva achizomukumbira kuti ange achizoconfirma around several prisons in Johannesburg, ange achizotsvaga munhu anonzi Tafadzwa, if there was someone that was sitting behind bars without due process being followed. Panguva yose iyoyo hapana kana chandainge ndichitomboziva, and I wanted to give up. And zvinoita Satani manje mukoma, ndainge ndakatomboda kurasa pasipoti yangu apo mapurisa paakasvika, ndichiti pasipoti yangu ndava kutomboikandira pasi pemotikari, then ndobva ndachizoinhonga kana mapurisa aenda, because ipapo vanhu vainge vachitaura kuti kana ukasungwa uine madays papasipoti, nyaya yako inobva yachizoendeswa kuHome Affairs and hauzofi wakabuda mujeri. Ndikati pano ndinotongoshandisa kana zita kana rekutongonyepa, ndainge ndichitoda kutoshandisa kana zita rekuti Tendai. Izvo ainge ari Satani, ainge achitoziva kuti kumberi uko kwainge kuine zvakanaka zvandainge ndakarongerwa naMwari, zvekuti dai ndainge ndakashandisa zita iroro randainge ndichida kushandisa rekuti Tendai. Mukadzi uyu wandakazoroora, kana kuri kunzi ainge akazouya achitsvaka munhu anonzi Tendai, angadai asina kuzondiwana. Saka mukomanashi ndakabva ndachizoti nerimwe zuva I had nearly lost all hope. Ipapo ndainge ndava kutonzwa voice rainge richitaura neni. Pane voice rainge rava kuti, iwe wagara mujeri kwenguva yakareba, dai wachingotaura nemidzimu yako, zvimwe kuda inokwanisa kumuka ikakusunungura. Ndaitonzwa voice richiti, taura nabamukuru vako. Ndaiva ndiine vamwe bamukuru avo vainge vari n'anga, vachizonosvika pakunofa vari n'anga, vaitozivikanwa, ende kwakatombouya vanhu veZBC kumusha vakatomboita interview, vakatobuda paTV, because vainge vaine mukurumbira munharaunda matainge tichigara. Saka ndakangonzwa voice rakati kwandiri, deedza bamukuru vako, nekuti bamukuru vangu vakavigwa mugomo munenga nekuda kwekuti vainge vaine masimba. Saka pavakavigwa tainge tingori hama chete, uye zvekare vakavigwa usiku, nekuti vanhu vainge vachitya kuti sezvo bamukuru vainge vari munhu ainge aine masimba. Saka pavakafa mambo vakabva vachizoti ari kufanira kuti ange achivigwa muninga, uye anofanira kuti ange achivigwa kuri usiku, sekuvigwa kunoitwa madzimambo kwedu kwatinobva. Saka takavaviga uri usiku nezvose izvo zvavainge vachishandisa, nekuti kana vanhu veukama vaitya kuti zvinozokonzeresa kuti vanhu vange vachizoroyana vachida zvinhu izvozvo zvainge zvichishandiswa nabamukuru. Saka ndainzwa voice richinditi vadaidze vange vachimuka vabude muninga mavari, vange vachiuya kuzokubatsira. Kunyange kupedza ndainge ndorota ipapo ndisingatozivi kuti kunze uko kwainge kutori nevanhu vainge vachitonditsvaka. Ndaitoona munhu aiuya kwandiri akapfeka zvinhu zveblack achiuya kwandiri achiti, dai wainge uine bute waingorimwa yako pasi, ndinouya ndobva ndachizokusunungura kana kukuburitsa mujeri muno. Saka nerimwe zuva mukoma ndakazongonzwa ndava kudaidzwa neumwe mupurisa wechikadzi ainge ari very rough. Akauya mukoma, ndokubva ndachizobuda ndikabva ndachizoendeswa kune imwe room, ndikanzi kwainge kuine munhu ainge auya kuzondiona. Ndikati auya kuzondiona ndiani? Ipapo ndainge ndava kutofunga kuti zvimwe kuda vainge vari vamwe sekuru vangu, but vainge vachigara kuMpumalanga. Ndikati zvimwe kuda ndivo vainge vauya kuzondiona. Ndichinosvikamo muvisitors room ndopa ndakabva ndachizoona kuti mainge muine umwe mukadzi ainge arimo
akabva achizondiudza kuti zita rake iye ainge achinzi Kavelo, not a real name. Akandiudza kuti she was a lawyer, she wanted to understand more about my case. Akandibvunza kuti ndainge ndichinzi Tafadzwa here first of all, ndikabva ndati hongu ndini ndinonzi Tafadzwa. Akabva achizotanga kundibvunza mibvunzo yakasiyana siyana nezvose zvakaitika kuzonosvika ndichizonosungwa. Akati I believe you. Akabva achizoenda. Pasina kana 2 days ndipo apo pandakazonzwa ndichidaidzwa zvekare, ndikabva ndachizoudzwa kuti ainge andibhadharira bail ye 3.5. ainge akatondimirira. Mukoma ndokubva achizonditora akandibvunza kuti kwekuenda ndainge ndiinako here. Ndikamuudza kuti I was not sure kuti kwandainge ndichigara kuti room yacho yainge isati yapinda munhu here. We then drove tikabva tachizoenda kulocation kwatainge tichigara. Then tasvikako ndikatoona kutoti murumu imomo mainge mava kutogara umwe munhu. Ndakabva ndachizofonera landlord akabva achizondiudza kuti zvandainge ndiinazvo, hembe, kafiriji, TV, ainge akazvitora akazvitengesa kukavha mari yerent. So Kavelo akabva achizonditi ainge achida kuti tinge tichienda kuKempton Park uko kwainge kuchigara cousin sister yake ane dzimba muKempton Park. Akamufonera akamuudza kuti ainge achida 1 room painge paine munhu waainge achida kuti ainge achiwana pokugara. Ndokubva tachizoenda kuKempton Park. Tasvikako kuKempton Park, mukomana Nashe, ndakabva ndachizopiwa room yekugara. Ndikazotanga kugarako, ndikatanga kutsvaka basa. Akazondiudza kuti ainge aine kamwe kamotikari ako ainge akangopaka, ainge achida kuti ndinge ndichizoita zveUber. Apa kana license ndainge ndisina. Akandibatsira ndikadzokera kuZimbabwe, ndikazodzoka ndikazotanga kudriver kamotikari ikako ndichiita zveUber. After that ndipo patakazotanga kufambidzana. Akazondiudza kuti through her prayers akatoudzwa kuti I was the right man that she was supposed to date. We dated mukomana Nashe for nearly a year. Then we got married. After that then we relocated tikabva kuJoburg tikabva tachizouya kuno kuCape Town. Ipapo mukoma I saw kubata kwaMwari muupenyu hwangu. Kana ndikatanga kunamata, ndinonamata mukoma ndichiziva izvo zvandakaitirwa nedenga. Mwari vakandinzwira nyasha. When I thought kuti life was never going to be okay, Mwari vakandiwanira nyasha, vakandiratidza tsitsi dzavo. Ende ukuru hwaMwari hunondishamisa. Every morning when I wake up, when I look at my family, ndinozvibvunza kuti ndini here kana kuti this is just a dream. Sezvo ndakuudzai kuti upenyu hwangu hwandinorarama, hwandiri kurarama neupenyu hwandakararama, it looks like it is just a movie. Kuno umwe munhu asingatondizivi anokwanisa kutofungidzira kuti maybe zvinhu zvandiri kutongofungawo mupfungwa dzangu ndichikuudzai confession iyi. Zvakazoitika manje hama dzangu dzakazoziva kuti ndainge ndachata nemuSouth African ndava nemapepa emunomo, vakatanga kudzoka zvekare kwandiri. Avo vakandiignowa vakadzoka kwandiri vakatanga kundikumbira kuti ndinge ndichivavhurira mabank account, ndinge ndichivabatsira zvekare kuwana mapepa emunomo muSouth Africa. But what I like about a period when you are suffering is that vaya vanenge vazvibvisa muupenyu hwako zvinozonetsa kuti vange vachizodzoka zvekare kwauri kana upenyu hwako hwava kutanga kufamba zvakanaka, nekuti unenge wavhurwa maziso, nekuti apo paunenge usati wambosangana nematambudziko unenge uchifungidzira kuti munhu wose anokufarira. But kana wazosangana nematambudziko, vanhu pavanenge vazviburitsa muupenyu hwako usina kana anenge achimbokucheka, then when you have made it again in life, it becomes hard for fake people
to come back into your life and to be parasites in your life. Ndinozviraramira upenyu hwangu nemhuri yangu nevashoma avo vandinobatsirawo kumusha. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section, ndiyo testimony yavo. Kana kuri kunzi unenge uine testimony yako iyo yaunenge uinayo yaunenge uchida kushare nesu, please you can come to my inbox and then you share with me your own side of the story. A link kune kamwe ka video kandakaposta nezuro usiku ndaisa mucomment section, saka munongodzvanyawo mova maonawo ka comment wo kandakaposta nezuro usiku and tell me what you think, and also follow me on Facebook. Vayawo vanenge vachigadzira content wo ku Facebook, let us follow each other tinge tichikura tose ikoko ku Facebook. It is also a new experience for me doing content for Facebook. So let us test and see, good team, is Brother Nashi going to make it on Facebook? So I am asking for your following Facebook. Munongosearcha kuti Brother Nashi. Ndichaisa linki mu comment section re profile yangu, mukangobaya mova matoti follow. Ndakaona pana vamwe vadiwa vateereri vari kuti vari kundisearcha havasi kundiwana. Musashandisa profile riya rekudhara randainge ndichimboshandisa. Nyowani racho inongonzi Brother Nashi. Ndakapfeka sutu yeblack, so that is the correct page that I am using now.